Sekalasi DC Winky D nemafanzo ake asi kufara ari kudedza ndivo vaishuvira kuti afe vachiti anorwara nechirwere chemukondombera. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe. Terai munzwe zvazvitaurwa naSekalasi akatsamwa mukoma ari kudedzera kuti ndiWinky D nemafanzo ake vari kukonzeresa. Anoziva kuti ndoziva kuti vakawanda vanga vakamirira kuda kunzwa nyaya dzangu kuti amira sei. And kuma interview kune zvatotaurawana but kune ma limitations one. But chekutanga ndoda kutenda Mwari. Ndotenda mhuri yangu yavamira neni. Ndotendo mamwe mashamwari emudhuze not vese, but mashamwari unoziva maybe 1%. Vamwe vatatombomiriwo navo unoziva munhu andozvatira. Even vamwe vatinoshanda navo nevatinomhanya navo avanotombo vanotozotanga kufonera vaona nyaya yekutrenda pasocial media, but pandakatozotanga kutrenda pasocial media ndanatogwinya zvangu, ndandasimba. Ndotenda mafans angu ava indinamatira, unoziva hakuna minamatiro akakosha kupfuura rubatsiro rwemari wanda kana rubatsiro. Pane kuda kubatsira usvida kuwanzwa kubatsira munhu, zvida kuti vanhu vese vazive kuti ndiwe uri kumhanya chinhu zvokuti kana kuti uda kubatsira uchinzi kuti vanhu vese vazive information. Twende panyaya yekurwara iyo unoziva. I think pandakatozotanga kutaura unoziva even vanhu vatanga kuzvimba mumasong, vanhu vatanga kuposta kuti ari kurwara ndoita sei. Pandainatsorwara chaipo chaipo kumashows ndaiti kuitira vanhu utsinye. Pandakatozokudza ipapo ndanda kutosimba. I think pandainatsorwara ndo madays, I think show yaMaster H yekuchitungisa. And after ndagara pasi ndakaona that's one of my best shows. Ndairwara zvekutoti usati waenda pastage, unotanga watombodhozwa nemapirisi, wotobayiwa jekiseni zvokuti pain imbotiza. Because the problem yemudumbu mudara ndeyekuti haugare, haukwanisi kumira, haukwanisi kujamba, haukwanisi kurara, haukwanisi kudrive. Haukwanisi kudriva. Hapana zvamwe uchikwanisa kuita, but promoter weshow Loveridge mutara chipaziva, I think vanhu ngoti vaiziva problem yangu indiwana vaimira neni wangu kuti wangu unofanira kuita sei, show unofanira kubatika. Ndikushow ikoko ndakanga ndichirwara zvekuti handidi kupaisa, but inoziva zvinongoitika. Mwari kana angoti zuva rako hapana chinochinja. Tobva taenda ndabva ipapo, I think ndakaenda show yeku Sports Center. Ndairwara futi, but that's one of my best performances. Andinomboona munhu aindiudzira kana kuti uri kurwara, ari kurwara ko akafa. Ko ukafa ko wamwa mapiritsi here. So unoziva vanhu vanoita totsvaga maweakness emunhu, but pamava musingazivi ndi kurwara, nandakatodzikira. Ukatarisa show iyoyo ukatoona kana mifoni yangu ukatarisa show iyoyo ukaona kana maondero anga ndakaita, ndo vanhu pavaifanira kutanga kuti ndimfanhu ari kurwara. But there was not even one single soul akatanga kuposta achiti urwara iwo ndonomwa mapiritsi ndakumba, kana kuti kuwanza social media. Mudhara zvafane munhu, unoziva vanhu mazuva ano wangu mabholi. Munhu wese mudhara ane 24 hours per day. It takes less than a minute kuuya paFacebook ndoposta ndodzokera kuti zvanenge ndichiita pazuva rese. Mumwe munhu otanga kuti kunyorera tsamba, munhu andiro nenhamba dzako anokunyorera tsamba rekuti
ufanira kumbozorora uri kafe wangu. You don't know what I went through sha. Zvafani kuudza vibes kati kuti hanzi chimbomira kubatika waona. Iyi yakagara mujeri 13 years. Mudhara ndakapesana nerufu mudhara waona. Napesana nerufu notika 1 notika 2 ndozvizira handidi kuudzwa nemunhu. And every time yandowana kuti shapa ndairwara chaipo ndasikakwanise kana kubata foni kuti ndise post paFacebook. Then ndachomboone simba rekuti ndimuke nditoona zvikuitika paFacebook ndoisa post munhu nondiudza kuti chimbori kafa waona. Alright, Sekalazani management kuna Narori, kuna na Tipsy, kuna King George, kuna Stuart Nyamayaro. Handisiri ndege noposta paFacebook. Saka kuona post vachanga kuti chimbobva pasocial media, handigari ndiri pasocial media. Kuna vanoita basa iroro, but once in a while ndouya ndichiposta waona. Ndouya ndichiposta waona. And zvangachitaura zvekuti vanhu vanotsvaga vanoda kushandisa weakness yemunhu kana kuti chii pa zvangachitaura zvekuti vanoda kushandisa weakness yemunhu kuti vakurwise waona, kuti vakurwise. But chinhu ichocho panga vasingachizivi, show iyo yakapostwa pasocial media maplatforms ese. Vanhu vapembera kuti Colors chibaba. Hapana kana wana akamboti Colors ndonomwa mapiritsi. Asi musi wandakavaudza kuti ndikurwara ndikangoposta ndobva ndatonzi iwe omwa mapiritsi ere ukurwara. But remember, hamusiri makaita find out ndikurwara, ndakatouya ndikakuudzai waona. Saka society yedu mamiriro aita manje yakuti munhu is the show. Ukanzwa kana vanhu maimbiro aiita kuti siyana inaita wanda vaita kunge vaiziva what I was going through waona. Katona kana kamusoro kakaine munhu unotoona kuti akableskerwa unotoona kuti munhu anga asinganzwa zvakanaka. But ndakatouya kushow ndikaita graft waona. Hapana kana munhu akamhonti wandonomwa mapiritsi ere. But the moment yokuti ndakuudza kuti ndikurwara iwo ubva wada kutanga kuti waona. But inini handisi munhu undoda kunzwirwa tsitsi. Inini ndotopedzerana nemadinga zvekutoti hatopedzerana waona. Totopedzerana zvekuti pane time yekuti vanhu vakatikanya waona tonyarara waona. But isusu pane patodzorera isusu muntaraunda tikatukwa vanhu vanoselebrate guys, inofara. Hapana kana vanhu vanoona kana zvimabloga zvichiita chakunetsera mazuva ano kuona vanhu vese vada kutsvaga content waona. Saka hapana munhu achada kuita nyaya zviri serious. But zvandongofunga zvangu chiro chinzi kana unzi kurwara boys, chinhu chekutanga wana first yekuti urapike yekuzviaccept waona. And chechitu kusateera zvotaurwa navanhu waona. Chechitu kusateera zvotaurwa navanhu waona. Chechi3 society mamiriro aita mazuva ano andikuona iwe ukaora kuti ukaita maacids andika kana kuti
unoziva unontanga masaskam pane dzakanzi beeswax hanzi usoro wega ukaimba kutisiyana netawanda haisi competition mudhara hatisi kumboita naro kuti zvakatangira upati kana uri ndo vanhu vatanga kuteerera mangoma pacovid siyana netawanda kwayakatangira ukazobvunza vamwe wako vachakuudza kwayakatangira hatisi pacompetition but naachidzokera kuti zvoni kana une zvaunorwara nazvo it's either maacids une maulcers une aids une chii society mamiriro aita manje ukatanga wafunga kuti colors akataura kuti ane maacids atanga usekwa uchatanga kuwandisa chirwere chako wachirwandisa uchatadza kubatsirika because inini nyika payazoziva vanhu vanga vari mudhuze mangu vese nanda vanga vakuziva ndo kutotanga kutobatsirika kwandakatanga kuita ende inini pandakangozviona kuti havana pana zvadhakwa ndo pandakatanga kutoona kuti because ukatanga watokuita nharo because nange chinoita kuti maacids aramba achidefaulta zvinongoita vanhu ari mapiri dzinoita kuti default nzvekuti chero ukatora medication yakaita sei udzokera unoita zvinhu zvakubatisa maacids yazvinhu anenge achingotangidza but angu maacids manje paakazotanga vanopinza busy ndakanonoka kuita sei ndaimasaiza kusvika razoita ausa manje saka pangara ausa manje noziva chachironda manje chachironda chemudumbu mudhara ichironda chemudumbu hachipori zvaunongochidewo saka time iyoyo mudhara life yangu yanga yakaoma because hausikwanisa kudya hausikwanisa kumwa mvura cheyokurwadza apo uri kunzimwa mahebs mumwe ari kuuya achiuta nzimwa chakati mumwe ari kuuya achiti unoziva sezvaimbotaura kuredio kuti unana mama unana gogo une shamwari unana tezvara une vanhu vanongosangana nemurodhi ungoti shamwari uri kunzwa maacids wadiwa mbotira chakati so kune vanhu vane maacids kana vachamaita try zvinhu zvese but pakutry zvinhu zvese zvemaacids zvipe time because unogona kudya chinhu chekuti chinokurapa but usangane nemoto wapuwa guchu nzi mumwa guchu rinomageza mumwe wabva uyobva kuti aiwa imwa mukaka wakadaro mumwe wabva uyobva kuti aiwa chimboenda kumasoo unobatsirwa masoo usikopuwa mazai asanganiswa nemalemoni mumwe uyobva kuti aiwa midzi anongoze mbudzi mumwe wabva uyobva kuti chimboenda inini zvangu akapora nakadai so zvese zvimareusajewo zvimagaviscon hapana zvandisinotraya makati shamwari pakuda mushongo wechivanhu muteuro minamato hapana mudhara hapana chatsina kuedza so ukasangana nezvirwere kana nechirwere chauchaita usatye kuti vanhu vanoti chii because vanhu ndino kuti mumwe munhu anotouya achikutuka pasocial media kuti haasi maacids akadaro atori nemaacids mumwe munhu atori nasisi wake vane maacids kana amai vake but because secolors hamufarire for mareasons ake kana kuti hamufarire because iye ndiyo team yakadai so iye ndiyo team yakadai so arifanira kungoposta content yekuti aone kunzi aposta achituka munhu unoziva maacids kana kurwara zvakafanira kuti orit nako ukati munhu akurwara neaids utoriwo nevanhu vanorwara neaids mumba kwenyu une hama dzako dzinorwara neaids utori nevafundisi mapasta enyu anotorwara neaids nevaimbi venyu vamunototeerera vamunofarira singaiti vane aids iwo pamwe uchatoita aids yacho pamwe mwana wako achaita aids zvingoriko but inini handisi munhu kuti ndoda kunzwirwa tsitsi because inini mudhara ngoti mukana unenge uchingoshota chete kuti ndida kuti munhu anotuka neitomudzorera because isusu ndo zvatingangogara chiti timagetoidzi but usatuke munhu for mareasons akadhakwa usatuke munhu for mareasons akadhakwa ende
format inoziva maartist isusu ndakambozvitaura kuti tine zvatakaimba tichikura zvatirofana ona tozviregreta zvimwe hatizviregreta but kune maartist kutoti munhu anotopinda mustudio yoimba song yekuti kana kuti koukafa unoimba kuporate song iyo apo wanga wanzwa nomhanyiswa nemakeni everyday woenda pastage kuti munhu koukafa ona unoimba kumhanyiswa chete hapana kana kwekutombotangira ende ibrain dzekuti unoti zvakati hako panona kubvunza zvekambucha kuti vanhu vaitanzi kambucha kakarwarisa kalazi wadurapo nekambucha ona ndozvanangotaura kuti inini pane zvese zvandoita ona I don't think kuti it's fair kuti mutange kudrega mutange kudrega maex angu ona kambucha maex angu ona moira maex angu but handifunga kuti zviri fair kuti pachinjesi chandaita motanga kwapinza munyaya vane life yavo yavakachuza kuita yes tatimbori pano wani ona togona tine zvatakakanganisirana but zvatakakanganisirana ndezvedu tiri tu ona chero zvakaunzwa kusocial media but munhu aikanywa ndini ende handinomboya uzokomplaina kwauri kuti undimiririre panhu pandiri kutukwa kana kuti panhu pandiri kuita sei for one reason ona yekuti kuti moira ndama vemutuno wangu ka hazvive zvakachinjika ona zvatonyorwa pasi nekudenga vachangoramba vari my treasure ende ndirama ndiri baba treasure ona ende ende zvanambotaura zvaya kuti usazoda kupindura nyaya dzavanhu zvekuzobva uda kupindura stereki vanzwisisa pane pazvinogumira because vanhu vanozotanga kuwirana mumashure ona so it's not fair kuti mutange kudhonza kambucha handina musi wandakambouya ndakaita mavidhiyo nemaadverts akawandisa ona maadverts akawandisa ndichitaura zvekambucha handina musi wandakamboti kambucha kanopedza maacids ona even ukatasa kambucha kakatonyorwa kuti kwatasa mainstructions ekambucha anototaura kuti vanhu vemaacids vanotomwa kusiyana nemamwiro anoita vanhu vasina maacids ende ukuona pana munhu kutoti vari mumakuru chaivo varinga vada kutsvaga kushedzwa kumapatika nekumabhora ekumagafa uku ndokwavanenge vachida kushedzwa ubva vatanga kuposta vachida kumirira vanhu vachitanga kupinza makambani evanhu chichichi but kutanga kuposta kuti kambucha ambasadi wekambucha handifunga kuti zviri necessary one muri vari mumakuru tumwe tacho isusu takatombosimba tatombori nani vamwe tomboti unokwanisa tombofamba kuti kala zanga akasimba ngakaonda tumwe tacho hatinambura takatombosimba asi hatina musi watikambofamba tiwa kuti uri kurwara kana kuti kuita sei ona so bottom line inini kana muchida nezvangu boys munongoya nokwandiri ende inini handina munhu anendichikwata ona mukataura zvamunoda pamusoro pelife yangu kana zviri izvo zvinoita kuti mwoyo wenyu ufare taurai but kambucha haina chaikakutadzirai it's not fair kuti muipinze munyaya dzangu ona moira natreasure vasiye vakadaro vaitiwo life yavo vanhu vanenge vakaita move on nelife dzavo and then iwewe uramba uchivadrega munyaya dzekuti I don't think it's fair waona kuti inini ndatiwo nemhuri yangu imo iye ane mhuri yake saka uramba ngoti nyadzi ona hapana chinyowani because I know kuti zvakataurwa zvese ona Samantha kana usina vana mwesitsa nodzi Samantha wangu kana wana usina data chingodzika ibva ipapo unozodzoka wakuona wani data panona kunibvunza kuti hanzi waitukire gafa chinhu sha ona ini ndakanyora zvinhu zviri pamwoyo pangu ndikati aiwa ndoda kutenda vanhu negore ravo vakaita sei ndoda kutenda vanhu negore randikairima ngoma rangaita ona but inini ndine nyaya yangu yokuti pane vanhu vanondibvisisa pamashow ona pane vanhu vanondibvisisa mashow pese panoiswa pashow handina kutotaura zita noti kuti ndaitya kutaura kuti Winky D or Banda ona vanondibvisisa pamashows ese andinoiswa inini ani avanenge varipo ende zvinhu zvokuti zvaitika pamakore akawanda zvokuti inini handisi munhu wekuti ndotya kutaura zita remunhu
handisi munhu wekuti ndotya kutaura pane chonenge ndikubatirira. Unaona, handidhise Winky D everyday, handidhise Magafa everyday. Unaona, pandotovadhisa nechodzorera zvavanenge vachindiita, handivadhise futi vasina kunditanga. As much as pachinyeberwa nzee Magafa unomadhisa asingadzoreri, izvozvo motozviudza vane kucrash. Ini ndakataura zvazviri pamwe pangu kuti ndinobviswa mumashow ese ana Winky D. Not kuti ndobviswa napromota. Mapromota anotondiudza kuti bhanda ataura kuti uyu Colors mubvisei. Waona. And for my past years handinawo nditori ne evidence mundara yekuti musi wanchada kungozvibudisa ndichazvibudisa. Waona. Ikuti vanenge vachitozvitaura. Saka inini jamani kutaura kuti ndikubatirirwa mfano unichikidzira kuti anziva afana kutaura zvinhu izvozvo. Waona. Kana zvichinzi isusu tikutadzwa mashow because tikudhisa Winky D. Isu tasatomudhise, saka chiregedza yakatinatomudhise chitibvisa urati mumashows acho. Musatiise mashows avariwayo, but isusu everyday tichitongwatsoma. Waona. Ndosaka ndakazodzokera mustudio ndikanoimba kuti tisitozvimbisa Magafa. Waona. Pana nhanga kunyora kuti Colors acomplaina kuti why iwe uri kuti why uri kucomplaina kuti kurwara iwe uri kutaura kuti tisitozvimbisa Magafa. Ndakanyora tsamba yekuti ndikurwara ini. Then Magafa ndo atanga kutendera kutanga kuchinja nyaya anotarisa zvandakataura zvondikurwara. Watanga kuti dai akafa, dai akaita sei. Saka ndakangoti sezvo Magafa ari kundishwira kuti ndife rega ndingosienda vagadziriro chavo chekuti ndikafa vanogara vachiziva kuti ndawazvimbisa. Waona. But nyaya yekuti ndobviswa pamashows because of Winky D negafa naband haisi secret. Waona, haisi secret. And kutokuudzai ndatokuudzai zviri pamwoyo pangu. And zvinotangaitika nhasi zvaitikafa makore akawandisa. Waona, zvaitikafa makore akawandisa. And kana vari vanhu vanozvita vanhu vari bo because kana tichinzi isusu tobviswa kumashows avo because tovadhisa, isusu takamira kuvadhisa, hapana ngachane ichifira. Saka chimira katingovapa hundo yacho kusvika zvanaka because takungoziva kuti pashow ina mukoma saka isusu hatipo because isusu tiri mhandu nawo, saka hapana chatinonyararira. Saka madhisa acho handisa ndatotanga because randikatokudairira handaitorwara. Izvinezvi ndakuchitangidza manje because imimi kana mati tiri mhandu ngatingoramba tiri mhandu. Ivo vakatombosvikawo nekudhisa vamwe vanhu. Waona, vasvika nekudhisa vamwe vanhu ka havana kumbotanga kuzombobhaniswa kumashow. But mimi kana mati hatichaimba mashows hatichaimba because imimi mati isusu because mabhanditi aimbe because anodhisa Gafa. Saka ngatingogara yakaingori ngatingoziva kuti hatichaonani. Tongogara itongori hondo. Waona, because mhuri dzenyu mimi ndo dzinoda kudya, isusu dzedu hadzifani kudya. Then tofana kutya kutaura because zvinofana kunzi zvoni uyu habatwe ndibaba. Kana vari baba sei vachiita godo, because godo harisiri kupinda mustudio chituka munhu. Godo ndere kuti unoudza every promoter kuti uyu kana uibvisa mufano. Alright, tomboti pamwe unogona kuti nhasi pana kuti pamwe kuti Colors pamwe zvakadai. Waona, but kana ingori hondo mudara ngaingoita hondo. Waona, kana ingori hondo ngatingozva kuti havawirirani ende havaimbe pamwe chete, but handifaniri kusafa nezvinhu zvekuti ndandisazviiti. Waona, ndo vakatanga kuti Colors akurwara ngaafe. Ndakupindurai kuti ndikukuzvimbisai Magafa. Handinomboti ndozvimbisa Winky D. Ndakati ndozvimbisa Magafa because mama ndiudza kuti mimi kuda kuti ndife. Waona, saka inini handina kuzofa. Saka uona mahwana acho ngatitongotanga because mimi ndikasakutukai munongoenda kwese kumapromota everyday muchiti Colors hatisi kumuda. Waona, kuratidza kuti isusu nemi hapana nyaya yedu inombobvira yakapera. Nangwe muchifamba muchiti hatikudzorerei, vanhu vanoziva mangoma vanoziva kuti munotidzorera. Mukatadza kuti dzorera munosapota vanhu vanotituka. Waona, ndosaka uchiona kuti vafanira vese vanotituka havana mafanzi ndimi. Pamunongoregedza kuvasapota, ona nezvana Silent Killer vangafunga kuti vagona kuimba. Magafa acho vasapota muchifara. Makapedza gore rese muchifara kumabhawa. Tisu takatyora mabhanditi. Makati kumbofamba muchipota kuti Silent Killer. Nambona munakamboita post yekuti Silent Killer unotukire Colors ita machuo.
waona, kana kuti silent killer usatuke colors, waona. Maifara muchita mavidhiyo, maifara muchita mavidhiyo. Hatinamboona mabhanditi achitema vanhu kuti makati takatyora mabhanditi takasiya vasina hiti, waona. Mavidhiyo makaita mavidhiyo, mashows ese zvaitoimbwa zvekuti vanhu vaigona kufunga kuti colors haana mafans zvichiitwa kumashow, waona. But isusu hatinambobvira takapopota kana kutanga kutoita macampaign pasocial media. Imusic rasta, waona, imusic jamani. Iyo kana uchi hatigone kuimba isusu kwese kunana kasotanga Joking Green Challenge onana chi enda unonzwa ikoko vapedza kuregedza kutiridza kwacho, vapedza kuregedza kutishedza, tinoridzwa tange tichaita nyota tiri kumba, waona. Tinoridzwa tange tichaita nyota tiri kumba. Musaridze kamasongo edu kana tisingagone, waona. Ndeipi show yekuti zvoni inonzi hamuswiri hamuridze masongo edu kana muchiti tapera tu yekoko. Imimi kana muri we1 Love mushinyeba kuti mimi munoimba message chaiyo muchimirira vanhu, waona. Kana muchimirira vanhu muisaboteja tawanda nevanhu vakewo. Saka makangofanana nevanhu vaune muchienda against, because imimi muda kusaboteja, muda kuti munhu wese aite zvamunoda mimi, waona. Gorimbo akatuka Winky D ndosaka akarohwa asi Mwari, waona. Hakuna munhu anenge Mwari jamani. Imimi kana muchiti zvoni munorepresenta chii? Kana muchiti munorepresenta 1 Love imimi, waona. Munomirira ma-human rights, munomirira kubatirwa kwavanhu. Handi munoti munomirira vanhu vanobatirwa nemisangano. Kana muchimirira vanhu imimi, sei kumirira vanhu kwenyu kuchinosiyana nemaitiro amunoita pasocial media? Because todzidza kubva kwamuri ka. Ukaenda comment section unopindwa nemagafa, vanenge vachitukira vanhu namai vavo. Wakadai soka waina. Saka imimi takasiyaneiko. Makasiyaneiko right. Ndakambokudza kudhara kuti kune vanhu vanouraya vanhu nepfuti, koita vanhu vanouraya vanhu nemuromo. Kana iwe uri mugafa iwe ende magafa anomirira righteousness, andika anomirira righteousness, asi unopoza kuti anzi ngaafe mfano akapuwa mota naChivayo ngaite accident. Koini kupuwa mota kwangu naChivayo kwauraya mwana wako here, waona. Kwauraya mwana wako here. Ndauya padheni pako ndikapasa padheni pako here, ndanyora paragraph here ndakumbira mota, ndini ndakumbira mota inini, iwo zvakuaffecta pakuti chii, waona. So ini chandobvunza nje kuti kune vanhu vanenge vachitya kuudzai ende zvakatorera nguva yakareba kuti zvitaure, waona. Because munoda kuti kutyei, but isu hatikutyei, waona. Magafa achamunorepresenta chii? Kune magafa ane brain jamani, handingamboti magafa ese, wanzwisisa. Kune magafa ane brain ekuti ukanzwa maconversations avo, waona, kana pavanotaura, waona, kuna vafana vakaita sana Ranga vayo yanani, unotoona kuti afana vane brain, vane brain. But kune magafa ekuti zvinorepresentwa naWinky D nezvamunoita hazvipindirani, waona. Winky D kana achimirira vanhu, kana achiimba kutambudzika kwevanhu, tisuka vanhu vacho vakutambudzika, ndikutambudzika ndodaenda kushow unoimbira mhuri yangu. Imusic handinomboya kudheni kwaWinky D ndikamurova mbama, waona. Handinomboenda kuna Winky D ndikamurova fight kana ndikamusvikira ndikamurova nechigame. As long as muchiita kunge kunyebedzera kunge munomirira vanhu kumberi kwevanhu, but behind muri mabackstabber, waona, muchitofa nenzara. Kana muchiti mumirira mageto youths, tisuka mageto youths. Kana muchitimirira semutidzingisa mashow, kana muchigona kutidarika isu tiri kids game, tisiyeka tipinde mumashow muimbe muchikunde, toziva kuti aiwa mukoma anotikunda, mukoma ndimukoma. As long as muita chibad mind muchinyebedzera kunge mumirira vanhu, hapana. Makangofanana nevanhu vacho, because so far hapana social media yese chero tumabaranzi tunoposta vanhu vese tuma social media zvanakambotaura nini. Magafa yese ndomaziya, because takakura tichivaona tisangana navo kumangoma, waona, musocial media. Magafa ariko ezvinezvi magafa light ndefake, vari kutsvaga content. Vanhu vese vakasvika pasocial media kuna kuti isusu tikasaita show naWinky, tikasaposta zvaWinky pauya hapagariki, pasocial hapagariki hapagariki. Saka munhu wese akuda kuzviita loyal ufanira Winky D. Netumwe tuma-artists tikatotoswera tinato tichitaura tichidhisa Winky D, kakaenda paFacebook kanotanga kunyora kuti mukoma kutanga kudefenda zvinhu, waona. Haasi maconversations atinoita everyday, but musatichikidzire because isu hatikutyei, waona. Career yangu shamari almost half time yecareer yangu ndaiti ndikaenda pastage ndaimhanyiswa nemakeni, kunzwisisa. Vanhu vaititema isusu ndianani, handomvera ndakatemwa nemabhanditi,
waona vanhu vaititema kushow isusu mashows ese amunoseka kuti colors aimhanyiswa kushow taitemwa nani taitemwa nemapurisa taitemwa nemasoja waona taitemwa nemagafa but ivo kana zvava kutaurwa vanoitwa kunge ndo vanhu right visingaiti waona iye gafa parakauya kwakutori nana badman nana mukumala nana jaji distress pakavatuma hanombotanga kufamba achimhanyiswa nematombo kumashows saka ndokuudza kuti musatichikidzire tisingangoda kuuya tichikuudzai chokwadi waona but imi mukaona kagep kekuti isusu muzimbabwe zvinhu zvakamira so ngatinyebedzere kuimba kunge tikumira nevanhu waona kana muchimira nevanhu zvepachokwadi muchiimba muchitanzi government iriko oro maconditions ariko ari kuenda against humanity mukumirira the people magetoids tisu kamagetoids achokwadi si magetoids riso kana kuti hamutimirire bhuko tiri marukazi musaita utsinye waona musaita utsinye kuti imimi zvinhu zvenyu because nyaya dzenyu hadzizikanwi munogara makawanda nezvezvi zvamunoita kuti life yenyu munoigara makaita sei waona musabva maona kunge isusu history ndo mazvarwa takaitwa ndiri munhu jamani waona tinotoita vakadzi torambana waona tinotoita vana torambana unotoita mumwe mwana uku murambana imimba mutone vana vakawanda kupfuura vangu but muna magatsi ekuuya kuzotaura kuti vana vangu ndi ava iwo chandingaudzwe kana kuti ndamufana platinum prince kana mufana magical kuti ndine aids jamani mumastreets umu ndama hatauri magical wakatomutarisa anotonika kuti waona pane zvinhu zvekuti haufaniri kundidhisa nazvo because hazvimake sense waona because hapana wangu nevanhu munofamba muchidya munenge muchidya kana mastreet kids vafana wangu hamufaniri kuti mutaura nyaya dzekuti hanzi aids tisingatongodiwo kutaura nezvenyu chete but handisekwe naartist kuti hanzi colors ane aids nemabasa munobata murodhu musatomboita magatsi ekuposta zvenyu because I think ndofanira tongokuimba imese already kuti nyaya dzacho dzipere unoona munhu ani magatsi ekuposta kuti iyo mwana uyu hasi mwana wanhingi wangu munhu ane right kuti anoziva kuti mwana uyu ndiwani ndiani mwana wako unoziva mudhara unonga kuti notina chimugabe vakadzi edu ava mwari ndianoziva but kana uri munhu wemurume waufanira kuda kubva utanga kutaura kuti zvazodai so munhu ranhingi wangu as long as uchiri kurarama hazviitike zvinhu izvozvo but chinhu chekupedzisira chanongoti ndoti magafa hamufanira kutichikidzira because kubva muzuva rekutanga tinomvira takakutya izvo aids senge menjika usatomhemba zveaids zvako because takatokutarisa chitongonyarara mufanira wangu chitongonyarara zvako hapana chinhu chaunotaura nyaya dzekuti aids chitonyarara kuti zii zvako hapana artist ane right hapana kana one jamani kana one zvake kana one alright hapana munhu hapana kana munhu one ari influential anotaura nyaya dzeaids wanisingazivi nyaya dzake maybe mudhara makandiwa chete ndiyo anokwanisa kutaura kuti inini anomvera ndakambokupinda kana kuti hatina kukuona vamwe vese itonyarira kuti zii zvenyu because hapana chitombonyarira zvenyu but still magafa musandichikidzire kumbiro zvangu ende da kuti muzive kuti handinongotanga kutukai ini ndakanyora kuti amana ndakaudza mafanzi angu ndikurwara because utano hwangu hwanga kunoka ndadzikira noti kuti hanzi ndiyada kutsvaga somo ona and inini bva mundizive ndani 13 years no ine zvari 14 years ndiri muindustry hamuna musi wamakamudzwa kuti colors akurwara ona hamuna musi wandakambonzwa kuti colors akurwara kana ndataura ndikurwara ndakazvodza mafanzi angu but makatanga kundituka manje imimi colors ane aids colors ona colors anenge aita sei iwe unotaura kuti hanzi ndine wakawana nevakadzi vakasiyana vakadzi 7 ona iwo wakazvimirira iwo wakamire papapa wakanyengana nevanhu ngani kusvika pawasvike papa gure rinorwara nevanhu ngani iwewo unongoshindudza kuti hanzi vakadzi 7 ende iwo kana usina magatsi ekuuya kuzoti vana vako ndi ava ndiwewo zva waona ndiwewo but ndangokudza kuti isusu handiuye ndichitaura zvinhu zvakadai izvo sezvo makati muda kuti colors ngaafe waona
saka ganigari ndakudza chokwadi pamwe muchandiuraya because iwo unonisvirawo ndife because ndataura kuti pana artist anonidzingisa kumashow. Maguma rini show ukatoona ndiripo pashow inenge nawingi ndofunga promoter iye anenge akatooma, anenge aita nharo, anenge atori promoter kutoti hapana dhiri, but mudhara ndikubhaizai hapana, takabviswa mashows kutoti hatikwanisi kumaverenga. Tabviswa mashows wayo mauya mutanga kuti waona ndikatukwa munopembera fara cheko cheko uchazvowana, ndikatukwa ini mutanga kuti anzi machuwa. Inini mukanditanga ndokudzorerai, inini pandairwara ndinombouya ndichitaura mazita enyu, but ndataura ndikurwara pamatanga kunituka, ndosaka ndakakuimba kuti ndokuzvimbisai. Ndinongonokuimbai because ndaida kutsvaga mbiri nawingi, waona ndikurwara mundituka, munditukirei, waona ndikurwara munditukirei. Iwo unonzi uda kuti ndife, kuda kuti ndifirei. Ina ndamboti one time anozvimbisa wingi D, ndakati anozvimbisa magafa because magafa ndo aindituka. Kana muchida kuti nyika iite zvakanaka, itaiwo zvakanaka imimi. Musafambe alright, handisi kutaura ndikukuudzai zvemashows emuZimbabwe, handisi kutaura zvemashows ekuUK andakabvisiswa kuti mangani. Mapromota ese zvimadhara zvamunoona kunge zvakangwara zviyazvi, waona hapana, vanotya. Mudhara da kuziva chinhu wingi D kana aine mushonga chaainacho wingi D ane chivuno, anovhuna vanhu zvokuti vanotya zvokuti mudhara. Mashows unotobviswa, unotonzi bva ipapo shamari, waona unotonzi bva ipapo. Kuna na UK ukoko tine madhara etombotishedza, unotoona kuti game rachinja, waona. South Africa tiona kuti zvachinja. Inini chero zvikazonzi pane zvii zvaitika kumberi, munofanira kuziva vanhu sezvavari, waona, munofanira kuziva vanhu sezvavari. Kana magafa muchiti mimi munomirira artist wenyu because anomirira mageto youths, anomirira kubudira kwamageto youths, haadi vanhu vanotsimbirirwa nemusangano, haadi munhu anodzvanyirira vanhu. Munoda freedom of speech andika magafa, but hamudi kuti tiite freedom yekutaura isusu. Munhu wese ataura against wingi D amcriticize, hantu hapagarike paFacebook. Unotukirwa amai ako pamunhu asati wakamboona. Amai vako iwo asati wamboona, iwo ukatotukirwa amai ako uchifamba murodhi, unotopfuurira udaire, waona. Waona, but jamani, ndinotaura kuti inini handisi kuramba kuti mundibvise papost, but muchingoziva kuti akutongotukana kusvika zvanaka, because makangopikira kuti isusu nange padzimwe nyaya dzekuti unoshaura kuti magafa akupindira papi, unozviona mucomment section vachingondituka. Wangu ndikutopostawo ndiri kuchechi, kunditukirei, waona, ndikutopostawo ndiri kuchechi, kunditukirei. Mirai kubatirira vanhu magafa kuti munhu macomment section vanhu vakutotya kutaura zvavanotaura. Kana muchida freedom, ipaiwo vamwe vanhu freedom. Kana muchida freedom of speech, itaiwo vamwe vanhu vaite freedom of speech, waona. Ina ndinofanira kukumbira ruregerero magafa ndokupikirana mai vangu vari pazuva. Handina ruregerero ndokukumbira because handina chandakakutadzirai, waona. Kudhisa kwandakaita wingi D it was music. Handina musi wandakatuka amai vake kana kumutuka kuti kana kumutuka zvimwe zvinhu zvisiri zvemusic, zvazvo zvemusic nanhasi. Ende kuti one town anozvimbisa magafa hamuna kumbotukwa. Imimi alright, imoda freedom. Imi kana matukwa vanhu siyewo vanhu vaite freedom. Zvandakambokubvunzai kuti Silent Killer akandisa hamuna kumbotanga kuita macampaign, akaita freedom, akatenderera Zimbabwe yese achiimba, nekuUK akatanga kutoshedzwa. Vanhu muchifara kuti takachikora mabhanditi. Kweni ndikaimba kuti one town anozvimbisa magafa ndisiyeuka, waona. Ko ndindaita zei? Imba munotidhisa munofara ngoni. Mubva maita kunge matadzirwa stereki. Ini ndinongogara ndichikuudzai kuti kana muchida freedom, ipaiwo vamwe vanhu freedom. Kana muchida kucriticize maartist evamwe vanhu, siyewo artist wenyu acriticizwa chete. Hakuna munhu asi Mwari jamani, ndo zvinhu zvatogara chingotauura, waona. Asi Mwari, it's like pandakangotaura kuti wingi D wana kuya kuna amai aJalafu, handambomutuka, waona. Ndataurawo zvandikutaura.
kuti hauna kuuya nhamo kwaJalavha, akauya haana kuuya. Imi kana ndadaro irinika ngakritisizwe munhu jamani. Pachivanhu chedu ukasauya kunhamo kwemunhu hauna kuuya, hakuti mufano wako afa. Isusu pandaita hondo naJalavha naWinky D, Jalavha ndiye akatokuponesa Magafa. Dai pasina Jalavha dai Magafa mamutori pama1 mototenda Jalavha akatokuponesai. Ona Jalavha wacho afa, hamuna kanoenda unhamo, makunyora zitamba, makunyora paragraph. Asi paragraph iyoyo yakurwadzai because tisa inyore wangu. Kana musingafe makatiisa mashow amunoiswa, musatiise zvamuchose, hatina basa nazvo. Ngatizivai chokwadi, hatina musi watakambokudzai. Hazvina basa kuti pane munhu wekuti anongonyembedzera kunge akanyarira vanhu ari pasocial media achichuka vanhu nekusera achinyora zvinhu. Jalavha akasvika mukufa achiti kana ndafa modzo ndiri mugafa. Jalavha imira nema achirwa hondo dzenyu. Jalavha anga ari mufesi wangu shamari. Jalavha kusvika apesana neni achisapota imimi Magafa, but paakafa mama akanyora paragraph. Tomuudza kuti jamani yoga isusu pachigeto yuti jamani munhu wako akafa jamani iwe wazvinotaurwa ndikuita sei chimumira ibuda kukavha. Ndo zvati kutaura kuti munhu akakanganisa Magafa ndima mune simba rekuti mukoma uyinkika maifana unobatawo maoko kuna Jalavha. Ini jamani chanongoudza kuti Magafa nangu mukadhiniwa mukada sei hapana zvamunondiita ona because hamusiri mumwe pamwe wekufema. Ende hamunomvera makandifarira, saka hapana pekuti makambondipa like ona because magara mutongori marukazi. Saka inyengoti mune mungori undercover chete, but apa ndangokuisa paposition penyu. Ona ndangokuisa paposition penyu. Mwe munhu atori needzi chaanenge atoti mufana uyu ari pa maARV omupengesa. Ndo zvandokutukira izvozvo. Ende zvinezvi chatokutuka kusvika zvanaka. Ona ende kutuka kwangu inini hakusi kutuka iko kuti ndichava ndichikutuka zvisiri zvinokanganisa unhu hwedu. Ona kutukana kwemusic. Ende handife ndakaregedza. Imi Magafa ndimune problem because munoti Winky D abvunzwe. Ndimaifanira kutaura kana maida Jalavha imimi. Ona kana maida Jalavha imimi maadi kutaura kuti mukoma Winky ndikumbira kuti mukonobata maoko. Mutaiwa mudhara amhanye, mudhara hawanike. Jalavha dai pasina Jalavha hondo yanga takatanga neMagafa hapana pamaimboiwina kana ka1. Jalavha mwangu wekumbara akatozondipandukira achikusapotai, asi pakafa makatadzaenda kunhamo. Ini ndindaifanira kutotya kuenda nchiti zvimwe zvandaituka naJalavha ndichanomhanyiswa. Magafa hamuna munhu wamunotema nemakeni. Da kukuudzai chokwadi, kudhara pamainitema nemakeni paipai kudhara kwaiku mabhanditi anga asingatozvizive kuti mimi ndimunonditema. Mukatema kalazi Winky D hachaimbawo, zvapera, mangoma acho anongoregedza kuimba. Ndoona mabhanditi isusu hatiteme vanhu rasta, but pamaitityisidzira muchiti hanzi kalazi tokutema nemakeni kudhara kuya kudhara kwamaita izvozvo hapana. Dhanzi mamiriro rakaita izvonizvi hapana munhu wamunotema kuisa. Dakukuudzai chinhu munotanga kuti kafight muground imomo isina kumira musha. Munotanga mabhanditi arimo muground otanga kutema colors. Iwewe manje iwewe uchitema colors unonyeba. Boys inini alright. Iwe usade kuti andotsvaga mbiri na Winky D naJalavha. Ndakuudzai chokwadi chete. Magafa musandichikidzire. Handidzoke ndifuti ndichitaura nyaya iyi panapa any day. Musandichikidzira mana because ndikutyei. Any day, any time, any zuva. Waona hakuna munhu muroya semunhu anokushuvira kufa. Waona inini pamakatanga kutonishuvira kuti dai akafa muchiseka kurwara kwemunhu, nangu chikandarwara nechirwere chipi ndo pamakatoratidza kuti aiwa muri mhandu. Ende nesu matowo mhandu futi. Waona saka kubva nhasi muziye chinhu wani, musatichikidzira. Ende Magafa kana muchida kuti imi muchinyebedzera kunge munhu muri we1 love hamuna daka nemunhu, musatibvisise pamashows. Musauye muchitituka macomment section. Musati munhu wese anoda kutaura zvaWinky D anotonzi achatogara paFacebook. Waona imimi zvamunoda itirewo vamwe. Tikatadza isusu munotituka. Waona motituka. Waona kala zwapera wakaita sei iwe atitrenyu apera akapera kudhara akatanga kutozimbo zvinhu zvekutoti zvemusangano kuti zvitotanga kudzoka, but song chaicho yapedzera kuimba rini.
ndikakubvunza kuti song yaWinky D yacho yamunoti imi mugara muchingoti colors apera everyday muchitishayisa rugare, hatingodi kukubvunza iwona, kukubvunza kuti Winky D wacho akapedzera kuimba kuti chii rini. Alright, colors apera, Winky D ane song ikurira ipi? China Winky D chainacho chivuno chekuvhuna mapromota kuti anomavhuna utanga umutya. Inini musanichikidzira man, ona ndo zvandikutongokudza ichiti because hondo yamukuda ndo yandokupai. No, handisi kuincita violence mudari, handizvoni. Inzwai zvandikutaura ini boys, handitize mashoko angu. Hanzi colors iwo hapana kwauchaimba tichakutema. Saka ndangovaudzawo ndikati kana colors asingaimbi saka hapana anoimba. Ko iwo vanenge vachida kuimbirei kana vachitini ndoimba. Waona, iwo ngavasainsaite violence because kana muchitaura kuti hanzi muda kutema colors, ko colors munomutemerei? Ingwani munongoimba, ingwani mashows amunoimba. Waona, isusu takangotukwa nevanhu kangani vachiimba muchiombera, hatinambotema munhu isu. Silent Killer akatotangorira ngwana aimba kuti tsakatyora mabhanditi. Waona, isusu kusanganisira nini futi ndakatobuda ndoti aiwa tiri tsakatyora mabhanditi tichonakirwa ndo music. Waona, imi musabva matanga kuti colors hapana kwaachaimba da kumutema. Izvo zvekutokunyararira izvozvo ndo zvamunoita kuti mufunge kuti mimika muri kumberi stereki. Musatichikidzire kana mazogara handidzokorodze kutaura futi izvo ndatokuudzai zvakanditorera makore kuti ndikuudzei. Magafa musatichikidzire. Music, itai music yenyu, itai zvinhu zvenyu. Mukatukwa zvitambirei, mukadiwa zvitambirei. Haasi munhu wese achakurespekta mulife, kuti munhu achatadzwa kurespect. But hazvirevo kuti ugone zvinhu zvako. Waona, musanyebedzero kunge mabhanditi mimi muri against, musanyebedzero kunge mabhanditi ndiwo vanhu vakaipa, imi makaipawo. Kana muchida kuti mimi musunungure nyika, muchitanzwa vanhu vari kubatirirwa isaidha nesystem kana nezviripo, imi muchitibatirirawo, musatibatirirawo kaimimi. Waona, kana uri muprofita chiregedza akakuita zvakaipa. Iwo kana uda kuti vanhu vasabatirirwe, because munhu anouraya nepfuti neanouraya nemuromo makafanana. Tototya kuenda paFacebook kuti hey magafa ayai. Ona, motanga unyebedzera kunge ndimi kuimbira vanhu kuti mukumirira mageto etu kuti vanhu vasaite safa. Toda kuti mageto etu abudirira, hatisi kuda suffering. Mobva maenda kuseri motanga kuti aiwa hapana hamusaise mumashow, moda kukontrola zvinhu. Munhu akauyawo kangofarirwa nevanhu, pamwe pacho ndimi nemutopiwa mari yakawanda chipowa change. Ona, tisiyewo katingopowa change. Ona, ana Shalom wadanda kuchikoro, but kana wakuti ina handidye mhuri yangu haichadya, iwo ndounodya. Ndikazvitaura wobva wati aiwa haufanira kutaura iwewe, handika iwo haufanira kutaura, ndimi ufanira kutaura, handika. Madaro matanga unyevedzerwa ngemimi munolavhu nevanhu, munomirira vanhu, hamuna godo nemunhu. Izvozvo ndo zvandikuramba. Magafa kana muine godo, musade kuita kushungurudza vanhu mucomment section, hamusana Mwari. Imimi naartist wenyu. Waona, angoriwo musician akafanana nevamwe. Japreza chaiyo munomushayisa rugare, haanombobvira akambotukana nemi kana one day. Murefu hagone, murefu akazviita sei. Japreza haana kana mbobvira akamboimbana nemunhu. Every day munomutukirira. Japreza hagone. Iyo anogona kunda Japreza wacho ndiani? Waona, anogona kunda Japreza wacho ndiani? Ndiratidzei kuti ndeuyo. Waona, siyai Japreza akadaro, siyai vanhu vakadaro, musabatirire vanhu. Because vanhu vese vanokutyai because munenge muine chivuno chekuti vanhu vese, kana munhu akadzidza newe chaiye anotya kutaura kuti ndakadzidza newe. Kana munhu anogara newe chaiye anotya kutaura, kana ana mbuya wako anototya kutaura kuti mukwasha wedu. Ona, ndo chinonzi chivuno ichocho. Musachikidzire vanhu. Musiya futi Japreza noshaya chamunomutukira. Haana musi wakamboti ndokunda Winky D kana one day. Musade kuchikidzira vanhu chete. Haasi vanhu vese vanokutyaiona. Isi tichingoona uchingoti ngatimbovasiya. But the moment yamakangondishuvira rufu, ende rufu rwangu mucharuona. Chero ndikanzi ndafa, zivai chokwadi. Waona, siyai ana Japreza. Imi mudaita hondo dzekutuka vanhu vese, munhu wese anotaura kunzi uyu mfana Revines baba akaita kaskit ndi comedian, mwana mfana ari kucha comedy. Waona,
arikuita comedy mufana uyu makutodanzi chamupedza topedza munhu wese anotaura zvaagainst uyu. Dai Mwari chaicho vakatisika jamani vaidaruka dai takafa. President venyika shamari kana venyika kana president wekusafa vanopikiswa. Wona vanopikiswa munhu ka ndiani munhu anonzi apikiswa. Kana Mwari dai vaidaro dai tisingararame. Wona ini ndapedza nemi zvangu asi chada kuti mugogara mugoziya ndichocho. Wona hamusana Mwari musatishikidzira. Simba raminaro rekutaipa kune vanhu vakawanda vanaro. Simba raminaro rekukanda makeni kune vanhu vakandova naro. Wona musachikidzire vanhu. Kana muchiimba muchiti music yenyu yekuvigilance ndiye kubatanidza vanhu ne1 love, ngazviratidze kuti vanhu vacho munoteerera music yawingi zveshuwa. Wona kwete kuti uku muri anani muri ana japa kuseri muri ana chamutenguri. Kana muri 1 love itai 1 love. Kurudzirai mageto iti simudzirai vanhu. Kwete kuti pese vamapinda mucomment section vanhu vese vanodedera utanga ukutyai. Wona aiwa chimumira izvozvo. Kana maita izvozvo nguva iyo yakapfuura ende sezvo makashuvira kuti muda kuti ndife vamwe ndimuda tondiuraya. Wona chokwadi ndakutaurirai ndimouya munogoramba mutibvisa mumashow madhisi enyu anouya akawandisa zingaite every day. Chero muchinyebera kuti hamureply muchigadzira tumagurupu twenyu chokuziva tumagurupu twenyu kwamunoronga. Wona inini chingoziva kuti handisi kukutyai. Wona muzive zvinhu zvenyu kuti musade kunyebedzera kumira nevanhu kuti muite fan base. Kuzi music yakunoedza kabva manomira noziva vanhu vanoshamisa kuti colors akuimba